ndine urombo wadikani. It means pana vanhu ndakutofanirwa kutotangidza zvese methods of healing and praying. Foni yangu yakaita zvana ndichataura zvaya zvokuti haieji kuti mundipe kamera at least ndokwanisa kutora even for 1 hour ndisa zvese zvakadaro. Saka nodaro achatoita 2 videos asi pamusoro ndichangoma uploada ese akadaro. Paunopedza iya unotanga kuoneni. Saka nokudaro iyi ndichazongoisa yakangozvimira yega yekuti 15 or 16 methods of healing. Yokutanga ndataura kuti kusimudza ruoko rwako wakavhura zvigumwe. This is done when you pray for a nation or a huge group of people or in a church. Exodus 32 verse 1 to 10. Like this. And then unofanirwa warisimudzisa mudenga denga. Ndipo panofanirwa kuita izvozvo. And then 45 degrees when you raise up your hand like that. It should be done when you are praying for soldiers winning the war. Izvi ndazvitaura izvi. Ndingoita paraphrasing kuti ndisvike paya pandakusiyira. Pointing a hand direct to the heart or chest. It should be done when you want to heal either heart problem or when you want to heal respiratory system or stomach problem. In the Torah foot, placing hands on front and back of a congregant, that is it, when you want to cast out something planted inside the body. Sometimes I want to ropa. Do panofanirwa kunamata like that. Wakabata panapa kumusana kwake. Munhu anopora wakadaro. Unofanirwa kuzviita everywhere kwauri. Do not be afraid. Just have faith and the person will be healed. It needs full voice challenge to the evil spirit. Full voice challenge. Kota kuti nesitana Jesu nesitana azviso vatendi. Full voice challenge. Even the evil spirit dzinokwanisa kutobuda maari. Right? Sumudza ruoko rwako, maoko ako maviri pazasi pechirebvu. It should be done when asking God for assistance of your problem and asking for forgiveness and praying in humble. Ndo pane nyaya pari kutadza kusvika vanhu vazhinji. Ndikandikudzokorodzesere futi kuisa maoko ako maviri pazasi pechirebvu. It should be done when you are asking God for assistance of your problem and asking for forgiveness or praying in humble. Right? Zvikuta ndezvekudai. Wakapfugama. Asking for forgiveness of your sins. And then asking for humbleness. You should do this in a humble way. Bata musoro. Method it should be done when you are praying for the person usingazive kuti akunzwei. Ndabata musoro dai ndichikunamatira kuti because handizivi kuti uri kunzwei hawana mvura wambondudza. Sometimes that person are very sick. Sometimes vamwe vanhu vangagona chitoti ari kunzwa mudumbu iye sometimes akutonzwa akapangumusana panyaya kuti ari paralyzed haakwanisi kutaura. Saka ndo zvaunofanirwa kuita izvi. Izvi zvinowanzoitwa if you are either a prophet or a revelator. Wasingazivi kuti akunzwei oro dambudziko rake nderei. So the prophet must be asking God to reveal the patient or congregant problem. Munhu anga achibvunza Mwari kuti ndiudzei problem yake kuti iri papi. Nokudaro kandikudze zvinoitika if you are sent by God. Kandikudze the trick iripo ndekuti if you have a gift of healing somebody, wakabata munhu musoro so either ruoko rwako rotanga kutorwadza wotoziva kuti munhu ari kunzwa ruoko. If you pray for that person, ruoko rwako rinohila, it means that person atohila. Wakabata futi munhu musoro angona tonzwa mudumbu. Ndosaka ndichiona ndichikudza kuti chevheni wakanditumira piki rako paya ndikudza nditumira picture rako wotumira picture rako. Ndakabata piki rako kudai so ndotanga kutonzwa pati yangu ini ichirwadza. Ndokona tonzwa moyo ndotoziva kuti unonzwa moyo. Ndokona tonzwa mudumbu ndotoziva nonzwa mudumbu. Ndakatonamata nezvemudumbu mama makapora I know you will be healed wherever you are. Ndo zvinoita vanhu vanenge vakatumwa naMwari. That's why I can't revealing truth, because I'm revealing the truth. Say amen wherever you are if you receive this message. This is dangerous. NP, this is dangerous. Point you to take note of. This is dangerous prayer because it brought out hidden spirit. It angers them. Kubata munhu musoro so. Maspirits isanenge akazara mari anotsamwa kuti what is a pass.
naizvozvo anobuda ndopanotanga kubuda madhimoni, anotanga kubuda mashavi ese anenge akaiswa nadevhu aya, because wamadzikisira, wamabata musoro. Saka nokudaro, the person who is praying to you should be or must be committed to God. That person must be truly committed to God and must be ready to stand everything that came. Ndo pane pakuda kuti wakatumwa here zveshuwa. Ari kunamatira can take away your blessings. This is another method futi if it is dangerous. Ari kunamatira can take away your blessings. Vazhinji ndo pakarasika. Ndo pane nyaya dzese, especially of healing, and planted his or her problem into you. Apa pane nyaya, but in the far right this gospel, because I'm giving the truth, and God is great. He also reveal the hidden secrets. Right? Apa yo une gift yako of healing, une gift yako kuita zvinhu zvako zvakanakisa, unokwanisa even kuita gift yekutengesa, unokwanisa even kuita gift yekuoperate any machinery. Right? Munhu iye anozviona kuti munhu ane gift yanayo, anotora gift yako oisa maari, otora matambudziko ake anawo oplanda mauri iwewe. Ndipo unozoona sometimes unoona kuti ubva kuchechi wakutorwara, asi waenda wauri kuteni. Sometimes zvezvo zvangotanga kuchinja, pfumi yako yeshe yaunayo yakutanga kungoerera, zvabva ndikuchichetika, vaiva kutanga kutokuti ihama dzako dzada, ihama dzako dzada. That's why ndichikudza kuti do not trust these fake prophets. Chiripo trust your God. Read the scriptures. I always urge you to read the scriptures. You find the truth. Number 8, touching forehead. The backhead. Timizi kutasha pamhanza nekugotsi. Ndio zvirutwa nezvazvako. Apo wabata musoro chete apo, apo wabata pamhanza nekugotsi. Usaconfusing. Although vamwe vanongobata izvi havazivi kuti vanenge vachiti. It should be used when you want to bless or asking God to bless that person. These are the blessings. Ona munhu akubata pamhanza negotsi, he is asking for blessings. Kuti Mwari bless this person. Nechakati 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 nechakati. Right? It is normally used to cast out evil spirit. It also used to cast out evil spirit. Mweya unabata so utanga kutosheka. In that way, angada kutsvaga kuti mweya wako unzwe hasha. I want to cast out the evil spirit into you, and also use that the same person to bring blessings into you. Kuti Mwari ave futi mauri. Ndo panoshandiswa this method. It is also used to provoke or trying to see if that person is evil spirit or demon. Those are not. It should be used by prophets when they want to demonstrate God's power. That is when you want the person to fall or just in passing to demonstrate God's power. Sometimes the evil, unongwatona demona evil. Evil yangada to demonstrate futi power rekwake ra God wake. Saka unoratidza kuti who is the true God? Ukona a prophet akushandisa zauti vada kuona kuti who is the true God between you and that God. Just like in Bible kuti Elijah akati Mwari anopindwa nemoto. Saka ndo the way iripo mazuva nekuti vanhu vali vanamata vachidaro. Naizvo zveshuwa Mwari akapindwa nemoto. Mabaal prophets ese they were slayed. Vese vakaurawa. Naizvo zviratidza kuti Mwari is the greatest among them all. NB point to take note of. This is dangerous because it takes away your blessings and it brings problems to a pastor. If that pastor is not powerful, praise the Lord. If that pastor is not powerful, it can take his blessings. Iyo wacha rukunamatira. Saka kunamatira mumwe munhu sometimes is very dangerous. And ndachokwedzera. Nenewo futi I'm being short. Mostly panoona this is my revelations. Ndinotoshokekana. But that's my gift. Mwari akandichuzira nekoko. Ndikupe my revelations. Ndiri reveal this secret to you. Chinongoripo. I told you, do not fear. I have more to come. Just subscribe and I'll give you more. And remember, always praise the Lord. Do not praise me, please. I am nothing. Do not praise me. I am nothing. Praise your God and thank your God to offer this opportunity before usati wafa. It might be too late for you. Unofa usingazvizive zvese. You might go to hell usingazvizive zvese. But Mwari akupa opportunity. Mwari andituma kuti ndikupe an opportunity yekuti uende ku heaven. There is paradise, there is heaven
waiting for you. The prophet might die if the evil overcome him. Right? This person is dangerous. Some Jews vati mama profita akafa achinamatira munhu uridi ndo pane pabva nyaya yacho napa kuti ananga anamatira munhu, and then the evil spirit overcome that prophet. So the prophet definitely going to die because akurirwa simba, hana kufasta enough, hana kunamata enough, hana the power of God enough nokuti akwanise kudefeat that batana maoko. This should be done when you want to bond two people, especially in marriage. Right? Batanza vanhu vaviri novanamata nechikubonda muri two in marriage kuti musafe makarambana Mwari apa muri. And remember, ndakakunamatira spiritually, ndakakubonda spiritually, never going to leave that person. And zvinhu zvakarambidzwa kuti ndizvite why, because sometimes enda pakuti ina ndichada hawo murume pauri mukadzi zvauri desperate ndoda murume nozipesera kuti murume akutondinetsa handichamudi ndakuita senge ndakamudyisa. Saka kudyisa munhu zvinhu zvakashata chaizvo kadikani. Saka normally that's why ndisingafari kuti kubonda vanhu in marriages, because pane pazvakaitira chikuru rudo, chingodananai mugare mese murudo. It strengthen your prayers and they will be heard fast. Futi kubatana maoko, ona batana maoko as a family makata seko ndizvo kunzi it strengthen your prayers and it will be heard fast. Namata inonzwika nokukasira, makanamata makabatana maoko namata inonzwika nokukasira. Remember this always, and you must practice it. Overcome the power of evil. It overcome the power of evil. Both the name makabatana maoko, we are strong together. As a Christian, we are strong together. And B, point to take note of. The other person might release his or her demons to other person who is weaker in that particular circle. This is clear. In that particular circle, Muruguna Madama is a family muri circle. The other person might release his or her evil demons to other person who is weaker in that particular circle. There's a person who is in that particular circle who is very weak. So that person will be attacked. Because that person is very weak. No danger ipapo. So everyone who is participated in that circle must be strong enough, must be fully committed to God, and must be fully committed to Jesus Christ. So Jesus Christ. It is used by family when you want to travel, asking for protection from accidents. Normally, asking for protection from accidents. Because my accidents are not Satanist and devil worshippers. So ask for protection. It can reunite broken families or unite two souls for one cause. My broken families. Family una pani vamwana vekuti my families out, they are breaking. My name one avawirani. Ngoma name nina avawirani. Sisi ne brother avawirani. Mwana na baba avawirani. Right. This is the work of the devil. Saka this method that it can reunite the family together. Why is it that there is one akagara ne devil, and then you in other one aruna matamari light niches as one. Sanokudaro munoteta muvengana nokunovenga mai yako pasina kana bosi mai yako vari kutona mata zvechokwadi, and then you uri kuita basa mabasa akaipa, mabasa erima ukuenda kubhawa uri kuhura. So anokudaro auwirani nomubereki wako because he has dark on your heart, and then your parent is light on his heart. Ndo zvinoita vanhu vabreki. Vana mai vanorwadza kuti mwana wangu apindwa neko adi ndo zvinenge zvaitika. Vana mama ndo zvinenge zvaitika, kuzvara kunorwadza. I'm also a child anototerawo mai vake, and I'm so happy with my mother. She is still alive, and I'll try by all means to listen to her. And my uncle I thank you so much. She's encouraging me a lot, and I thank my mother, and I love you so much.
I wish every child should love his mother as the Bible commands you. Kuti ida mbereko wako, kudza mai yako na baba wako kuti mazuva ako awedzere. Nezvozvo every person love your parent. Kana usingatana mbereko wako, if you are listening to this, change your behavior. Change your behavior. Right now, change your behavior. I'm going to send the angels for you to guide you and to change your behavior. And also to forgive anything. This is about forgiveness. Some they said, do you really forgive? Indakaona zvinhu zvakawana in life. Mwari akandiudza kuti kana chinhu wakatadza kuforgiva munhu in 3 minutes, forgive that person in 3 days. Kana achiri chihombesa, forgive that person in 3 days. Usadarike ipapo. Ukadarika ipapo, that person will die. And this is the truth. Zvakatombonyatsowawa, zvakaitika kakawandisa. Sanoda ndakatona ndikatipedza vanhu. And I end up forgiving people. There are some people who say many words about me. Some they say, yeah, a fake one. It's okay. I don't want to nditi hasha kwauri. Because if I ndakati hasha kwauri, bad things is going to happen to you. So andidi kudaro. That will run only way. But I urge you to repent before the Lord. I urge you to repent and confess to God and ask Him for His forgiveness. He will forgive you. And ask Him for His way, and He will show you His way. Kufumba chibhakera. Pana anamata yakafumba zvibhakera kudai. Zvozati varimo vakawandisa. It should be used when you are in anger and wants God to avenge for you. Right? You are in anger. Muri yese iri kuparira, iri kufa zvipfuyo zviri kufa. Pfume yako yese iri kungoparira, usimbona kuti zviri zvikushanda mumuviri mako. Ndizvo zviri kuitika kuvazhinji. And then munhu anamata akafumba zvibhakera. He is very angry. Apa pa ndichazokuratidza kune mamwe maangels apa ati mamissions emaangels zviriko futi zvinongoenderana zvichingofambirana. Saka kunoku ndezvekuti methods of healing and praying, but kune maangels anoshanda pane this method yekunamata kufumba zvibhakera. Makarequesta ndokuunzirai futi. Saka munhu anenge ari bitterness nokuti why zvinhu zvangu zviri kuenda pani ndiri kunamata Mwari, pfuma yangu yese iri kupera, vana vangu yese ari kuparara, ndini ndega ndikusara, mubereki ari kuchema. Umwe ari kuti handisi kuzvara, handina kana mubereko, ndiri 10 years in marriage. Umwe ari kuti ndiri kurwara, I'm paralyzed, my way is the Lord. Saka ndo panonamata vanhu vakafumba zvibhakera. Wakaona uchingonamata wakafumba zvibhakera usina those problems, handisi yangu, unongochiresva. Ndio wangaita nemuchidimbo. NB, point to take note of. It is dangerous because it can harm someone. And if truly it is very dangerous. That person auruna matanezva can be died. Can be die anytime. Anofa. Auruna matanezva wakafumbira chibhakera. Anofa. If you don't want to kill someone, better to let it go. The prayer is a long effect. That is, that person might face misfortunes. Munhu ari kukonzeresa izvozvo might face misfortunes. Zvino backfire. Ndo vakazhinji vatasati vanchakuratidza pane mamissions ekuti emaangels. Vazhinji vanoti ndiyo anoshandisa this method ye go back to sender. Vakanzwa maprofesa vanoti go back to sender chichi ndo zvavanoshandisa this method. When the person you are praying for has no problem, it will backfire. Right? Panumwe munhu kuti anenge achindikuroya namai vangu, ndikuroya nasisi vangu, ndikuroya nasekuru vangu, ndoda kuva namatira kuti vatofe nezita raJesu Kristu. If that person has no problem, effect kana chitona mhosva newe, it backfires. Zvino backfire kwauri iwewe uri kunamatira izvozvo. Mupa chenjerere vateereri. Then imwe futi point takuenda futi panewe kupfugama wakavhura maoko maviri. Kupfugama wakavhura maoko maviri ako. It is used when you want to receive blessings, and the prophet might say is in order for him to know much about you. Unenge wakapfugama wakavhura maoko so ndozvitane zvazvezvo. Ndozvikunzi it is used when you want to receive blessings. Wada kureceive my blessings nungu chinamatirwa kazhinji kachona chevhenwekwa wanamata wada inoshandisa futi, or the prophet might say this in order for him to know much about it. Angada kuziva zviri pauri kashoma kuti uzive zviri pamunhu asi akadai so
zvinhu zvese masecrets ese anoita in his life anobuda ipapo. NP, the pastor or prophet might say what you do not want. In fact, about what you do not want, that is, you might end up receiving wrong blessings. And this is the truth. Though the same thing, pana wavunza akati ma wrong blessings, mwakambondivunza akati nayo saka Mwari apabanoti anonamata nechivanhu ozobva here ozoti ndakuda method iti munamatini iyi. Inyaya iyoyi yokuti vanhu vaenda kune munhu aipira mudzimu, munhu aipira mudzimu end up iye akuwoshipa devil, right? Saka that person akudeceive vanhu, akupa vanhu the wrong thing, the wrong dose, piwa wrong dose, urunzwa musoro nopiwa mushonga womudumbu, that's the wrong dose. Ndosaka kazhinji kacho kuti munhu ari kunamatira agona kunamata pamusoro pakuti ndinamatiro marriage yangu, iye ari kunamatira nezvimwe zvinhu. Saka ndo zvazvakaipira futi kunamatirwa kwachona. Anyone who doesn't have power to heal can use this method. I think this is the good thing. Hauna kana power rokuhila munhu, and then wari kunamatira wachona ari kukunamatira can use this method. Kuti unonga akapfugama wakadaisa maoko iye achikunamatira. Tienda pane imwe which is number 12, kufuridza munhu. Like zvinoitwa namwe mapastors, handibvumiri kuti ndivataure pamhepo, asi ndakati mubhuku ndinoisa kuti vanofuridza munhu wobva wadonha, right? I'm sure you have watched those things many times. It should be used when you want to end spiritual or nightmares. A nightmares. Pana vamwe vanhu vanenge vane vanhu vanovhumuka vave. Kazhinji wakasitarisa pana vamwe vanhu ndachitovati furidza. Already kuno ndenda furidza ndichitaura naye pafoni ndozati furidza mwana wako. Boza anenge ane kakuvhumuka kana anenge ma spiritual attacks during the night. Anenge achingorotomuka ega. Ndio panoshandiswa this method. Ndikandidzokurodza kunonzi kufuridza munhu. This method inoshandiswa either kufuridza kuface kana pachest, face kana pachest. Ndio pega panoshandiswa this method. It is normally used with the word "it is done." Get this? Normally it is used by the word "it is done." The prophet had used his power of healing to end all the problems. His power of healing. Kazhinji kacho unosara sina power. Just like me, ndakanamatira vanhu vakawanda stereki. I end up ndaunzwa kuti ndaneta, handisina power. In my body, my power is gone forth. Sandomboti ndikanditi zorore ndimborigena. Because vanhu vazhinji vane zvinhu zvinorema. Ndogona kunamatira chinhu 1 in your family. But pandotumira ngirozi dzedenga dzinobata zvakawanda in your family. Sanokudaro I end up losing power. Just like Jesus paakati ndanabata mupendero wangu ndanza simba rangu rapera. Ndo zvinotongoitika futi spiritually. Cheven kwatiri. Simba redu rita sotuka riperi but rinoregena. NB, there are no dangers of it because it is associated with the prophet's mercy, love, and fully committed to heal that person. There is no danger. There are no dangers of it because it is associated with the prophet or prophet's mercy, love, and fully committed to heal that person. That person is fully committed. Truly I want to heal this person. Sometimes vamwana vandotonamatira ndendaona ndendanzwa tsitsi kuti izvishwa munhu atambudzika. Kune maprofita akawandisa ende munobatsirwa ikoko. But normally I don't like to pray for people, but I always wanted to get it delivered, know the scripture, know what the Lord wants. Muda kubatsira munhu kuti nama maprofita ndaswa ndakati papa I want to anoint everyone, one ari ku UK, one in every country, panivese anenge pa revealing truth. I will choose somebody whom I can anoint. Anokwanisa kubatsira kuti muende kwakare mune zvinorema, anokubatsira wherever that person is, I'll be there. Kusumudza ruoko in the direction of the congregant's patient or patient's home. Unonzi nongedzera kumba kwako, right? Ndo zviri kuitika. Wanongedzera kumba kwako ndio method yekutaura pa ndiye kunamata nayo. Nonzi madzimai namata makanongedzera kumba kwenyu kana madzibaba kumachechi kumasoko. Kumwe mapenda kozunza amai kumba kwendo kupinongedzera ikoko
unongonengedzerako zvinhu zvimwe chete futi izvozvo. It is used when you want to bless that family's home, right? And bless a home, unongedzera kumba kwako. This is where it applies. The person is permitted the prophet to know about his or her home and deeds, right? The person is permitted the prophet to know about his or her home deeds. Upanozonzi mama emukumba kwenyu chinetsana nababa wenyu anenge aona zviri kumba manager yenyu yakadai zvinhu zvenyu zvakadai kumba because wanongedzera kumba we have permitted that person. If the prophet is a Satanist, it means that person is permitted the demons to enter his home. That's where the danger is. If that prophet is a Satanist or a Sangoma, it means that person is permitted the demons. That's where the demons came into your house. Because you have permitted them unknowingly. That's when they're being deceived. You have permitted the devil unknowingly. Could have been the Umbamako. It brought evil left or belongs. Sometimes he's a true prophet. Evil is Sara Kumbago. Anuvawia. Was one uncle Zerakumbako or Matora. When there's a power. I'm not tired the word of God. I'm not you are very weak on this earth. Weak, but spiritually you are very strong. As long as you call Jesus, you are very strong. Do not fear. Do not fear. Mana wese wandetungamira. Do not fear. You have no fear. Once you have fear, you are being defeated. You have no fear. Inini ndakakura ndine family ino zvino zvinotyisa. But I have no fear. You ever got to Shamska to why is it this child that no, because God told me you should have no fear amongst them. That's why I'm cheating. The gospel no oppose my nations, my churches, my leaders. Although I don't depend to Sarbusa, but in Shariborisa. The prophet must be fully committed and ready to face anything that came. Must be ready to face anything that came. What's Kumbaguna in Shakawando? Don't go to Masaji. Dokune zvima idols zvaya zviri kukumba zviya. Saka nokuda zvakaya zvine hasha nokuti wakuti tokonya takazizorora tipanopamba. Tine munhu wedu atiri kushandisa. So that prophet or person must be committed and ready to face anything. Number 14, praying holding a Bible. Kunamata wakabata Bible kudai. Vana vangu vanozvita kunamata wakabata Bible. It should be done when you want God to protect you from unknown enemies. Auziye mandu dzakuti nedzipi. Namata wakabata Bible. The Lord knows your enemies more than anyone. Ini ndokona kutona enemy yako one. Otherwise there are thousands. The Lord knows them. Mumwe munondota ise enemy yako chitori enemy yako. NB, it is associated with the total victory. Point to take note of. Let me repeat this. God is great. It is associated with the total victory. Total victory. And number 15. Kunamata uchifamba famba. Iyi normally method itu vanhu vazhinji vandona mumanya machanges vanongoinvitwa vanomboenda. Unamata uchifamba famba, unamata uchifamba famba. Sandakanga this person futi wandabva ndaremember akanditi wasiti utadza kuti yako chechi uchienda kumachurches evanhu. Mwari haana kundudza kuti ndiite chechi yangu. Asi kana chingazondudza ndichazoita chechi. Normally iko zvino ndeichienda basa ndichini chidi. Saka chingazondudza kuti ndiite chechi ndichazoita chechi. I'm sure you are answered. But I'm sure the church of course ndiyatova nayo. Because I have you listeners. Ende Mwari ndiakandoti ndichakupa vanhu vachakubatsira. Ndivo vamwe vacho muchandibatsira. And I shall appoint everyone amongst you kuti ndizofamba naye. And I promise you this. Kunamata chifamba famba, it should be done when you wish to have a blessing of prophecy. Right? Anonamata chiprofita vanhu. Ndofanga kunamata chifamba famba. Vasingati kana kuguma kada kudi. Ndipo zvinofanga kuitika. Some people end up speaking tongue but not saying anything. Those no ones who itika izvozvo. Some people end up speaking tongue but not saying anything. It brought the gift of foresight. Do zvinonza kuma gifts echiprofita. Kune vanoda kuprofita. Saka unoona chimwana mari chifamba but hausina mari chiprofita. Naizvozvo you're doing the wrong thing. NB, many demons, and if you test your spirit, ava ndo pane mademons uda kutesta spirit yako kuti wakasimba sei. Are you unshaked?
saka unofanirwa kuti upachenjera ipapo. You might attract or obtain evil or good spirit. You might attract or obtain evil or good spirit. Saka zviri kwese nekwese. I think ndiwo aya andataura. Pane one achona pane vanongonamata either paari papo. This is the last one. Rechi 16 nokuti unonamata chingori either pauri papo, either rumbazi, either rufamba pauro ndonamata wakanyarara. Zvinhu zvazvo it always associated with the victory. Hapana futi chinhu chimwe chiripo ipapo. Zvangofanana nekuti what in the Bible. It always associated with the victory. So thank you so much for listening to me, and God bless you. Kachima bless on this channel. Just send a comment and thank you a lot. By this time, thank you so much. God bless you.